Ex-wife waWikino Chivhayo ouya nechirongwa chinogona kusiya Wikino Chivhayo asisina mari. Kusangana kwatinoita pano pachannel yenyu yeHarare Networks patinobata nhau dzinenge dzichiitika munharaunda pamwe chete nemunyika yedu yeZimbabwe. Zuva ranhasi tauya takabata nhau yaWikino Chivhayo nehis former partner Sonja madzikanda anova ari kuziviswa pamusoro penhau iri kutenderedzwa munyika yeZimbabwe, apo mushure mekunge ex-wife wavaWikino Chivhayo akamubuda nhau achiti ada kudzokera naWikino Chivhayo oendesa mapepa kumadzitare edzimhosva anova ari mapepa ekurakidza kuti vari kuita divorce yavo, apo pari kudomwa pachitaurwa nhau yemari inokwana kuita 25 million iri kudiwa ne-ex-wife waWikino Chivhayo. Asi mari iyi mukutaurwa kwaikuitwa mukubudiswa zvizhinji pachirakidza kuti ari kuda 25 million pamari yaachapiwa naWikino Chivhayo, ozoita zvakare mari inova iri mari yaari kudoma iye kuti achanga achida 40,000 pamwe chete nemapropati avafanira kusheyana naWikino Chivhayo. Zvaita kuti zvigonyorwe zvichiziviswa madzipepanhau zvichinzi high profile divorce battle involving a businessman Wikino Chivhayo and his former partner Sonja has sparked widespread public debate, highlighting a deeper question around wealth, marriage rights and the legal recognition of relationship in Zimbabwe. According to court filing before the High Court of Zimbabwe, Madzikanda is seeking a significant financial settlement, including a share of luxury properties and vehicle reportedly acquitted during their relationship. She is also requesting monthly spouse support and full financial coverage for the upbringing of their children, citing provision under the Matrimonial Causes Act. In her submission, Madzikanda urges that the couple entered into a customary law marriage in 2017 with a lobora reportedly paid, and therefore believes she is entitled to an equitable share of assets accumulated during the union. However, Chivhayo is consisting these claims, those his legal team, he maintained that the relationship was never formally registered and therefore does not meet the legal threshold for spousal maintenance or division of property. His response also challenged the scale of the demands, describing them as an excessive and without legal basis. Beyond the financial dispute, the matter has extended into a sensitivity family issue involving access to their children. Chivhayo has approached the court structured visitation arrangement, alleging that he has been denied consistent access, the application process, a shared parenting schedule including alternating weeks and holidays. While the case remains before the courts, it has already ignited strong reaction across social and public platforms. Many Zimbabweans are using the case as a lens to discuss broader issues, particularly the surrounding customary union versus registered marriage and how wealth can intensify legal disputes during separation. The situation also raised important questions about the balance between culture, practice, and formal legal system. Ndona wiri kubuda panhau yechigananda cheZANU-PF vanova vaWikino Chivhayo vanozivikanwa nekupfachura mari, vachipa mamiliyoni, vachiita sei, vachitengera motikari, asi kumukadzi kwavo vari kunzi mari, vari kutsika kuti pabude mari. Mushure mekunge vanzi tiri kuda mari inokwana kuita 25 million yedivorce pamwe chete ne40,000 inova iri mari yemaintenance pamwedzi, pamwe chete toti maproperties atakatenga tiri tese anosanganisira maRolls Royce, maRange Rover, maMaybach
nemotokari dzakasiyana-siyana. Ngatisheya neyi, ndizvo zviri kutaurwa ne-ex-wife yaWickno Chivhayo. Inova iri nhau iri kutenderedza ichitaurika kunzi mbinga yedu yemunyika yeZimbabwe Wickno Chivhayo achanga achizoikwanisa kuibhadhara here, sezvo anoonekwa achipfachura mari zuva nezuva. Chinzi 25 million achaikwanisa here kana kuti pachazongonzi ngatidzokeranei sezvaimbotaurika. Ndidzo dzatakabata zuva ranhasi pano paHarare Networks.